muenga tinazongompa mukana wekuti ati penetrate because takazoenda kwataiti kuma masub handiti kuma assembly point ndo kwatataka station wakomana boys re all right party handiti because all right party yazonge yakurwa na mfana Jinimbi angatoiona kuondo handiti because vana pomwazha nana Joan Marange uyu handiti pomwazha nana Joan Marange uyu handitika nana anonzanu nana anonzanu hanzanu uyu ndikana sara ko vanga watogadzira garrison rivakomana vakafika ma all right handiti so tikati no satota sei kuti muwenga asaona asapendera tada vanhu ngavagere mazuda but mwasha akazoramba akati mazuda kana ndosaina vakomana kwa Marange kusadi kwachirwachi muparavara mushu and it was the strategy yekuti yekudeflecta muwengi then ndo tazomove the critical phase struggle was 77 to 79 hondo yanga yapisa ipapo inomba vero ndo gura rashaya comrade Tongo inomba vero ndo mazuva apisa mfana Mukudzei uyu Jao I think Janga are stationed pa was it Mboroma na Chingwe Itembwe anjaziya between those ndo kwakuna Ja but mfana Ja ina Chingwe pa Tanzania ndo pakasangana na Diamond Platinum wanzisa so pakazotozoti varidze vese payaka yanga ya issue yekuti tata kuti susu nditaura na Magufuli na anzani na Mwalimu na Nyerere then ndanda commander wezandla anditi ndana commander wezandla ndapa msoro zvekuti gore razoshaya Tongo 79 indakati nje politics andizvide zvangu and ndarangu kuzorora ndo pandazoti Jadi awe pamberi so munoona kuti even Chinks pa collaboration yake na Ja maruzaimi wapambevu maruzaimi kudairira kwese kwekwe Ja ndiye achinja ma voice pa original recording ndakarekoda pa radio Maputo na Webster Sham I remember when anarugari gumba vakambotengesa kuside kwa vanga wanda vakaklara zvikadana because Ja was very passionate about struggle aida kuti tingowina I remember 78 pane pakaitika something chachisiri very mbanje dzairowa kuhondo Ja was very clean amborwa mbanje ever ndobva dzauya mbva adzirova I tell you akatorana nemwe mfana ainzi Chingongo hopo Chingono mangareba sai zvazvimbigura zvimatwiza zvimafurira mudenga dai wakaona hondo iyoyo dai asiri comrade Rex akazodzimura and then we everything went well then we moved from 78 79 kuLancaster ndakaenda I was there kuLancaster I was there throughout just making sure kuti because inini Temba Muchapera Mabhunu ndada kunovapedza kuLancaster ndakaenda chiti ndikunowapedza anditi ndandine zvimbambaira zvangu chiti ndikunovapedza zvakazotorwa hazvo pa airport chitoenda saka ndakazosvika ndisangana chimbambaira kana 1 ndaingwa nembambaira dzekudya but somehow ndakaenda chiti Mabhunu achapera so post 1980 ndopanozoona kuti tapinda independence takatanga kuva nereconciliation tolerance ndo saka anafatso Tanai very good comrade mfano Sam tine dzimwe hama dzedu dziri kunyika dzakasiyana-siyana na Ireland na Germany na New Zealand vaichitumira zvinhu vaangofana vanhu vari kudiaspora vemazuva vemabone free vanotumira mari pamukuru kare yanga isiri mukuru tatumirwa nguo majombo saka zvambochinja handiti saka vanhu ngavasanyengedzwa nemari yepamukuru iye wachida kutaura zvinhu zvakasiyana kozi kana muwengi tamuona kuti uyo muwengi uyo anodonha I'm sure the rest of Zimbabwe would also want to know if you have maybe my pictures ananzwa muchiti mamana na Japreza maybe kudhara ikoko semunhu anga achine zuda nguva idzodzo mafans ake anogona kuda kungoona mapicture mungawanewo here Ja anga asina zuda because anga ari squadron commander akafanana bosi chingado zvaro so by 78 anga ari 7 years mfana Sulu aitouya achitambana na Ja because Sulu chakatanga mukanda tikati mati mukande ku Air Force kwakwanzi ndege yadona vazomanya chinononga maswitsi because if remember 79 muzore waidonza maswitsi anditi saka daimatora maswitsi aitaituma fana ana Sulu vana Macheso vanani vaimanya fana chipina inonga maswitsi vachinonga maswitsi voya nawo vaya nemaswitsi aya taizonopa macomrades anditi chimbetu anzani Macheso pakazobuda imwe nyaya yakamboritsa vanzi Macheso abatwa aine mwe mudzimai ane amwe comrade Chimbwido
ikuondoko ikatotenderera video yacho yakatrenda that was 76 yakatrenda video yoyo ndobva ndakazoseka manje comrade Fox Gava vangori majokes kamudara Gava zvimba vamuona zvikati yo uyapano Alec yo Alec marovero anga uchiita movement pavideo apa ukairova iyoyo muwengi tinomuparadza akaseka Alec zvikati akazopiwa chikopokopo ndo chainyofarira ndosaka even ngwana mazano akuimba kuti chikopokopo iyi mamemories ekuhondo sekuchimhanya kwakaita pavideo yaya but yakazobuda kuti video changa asiri anga asiri aiwawo mwafana vanga vangoitawo zvavanga vaita so even anakapfupi like it's a long history if you look at it. It's a long history. All right. Semunhu akasunungura nyika. What benefits are you getting? My benefits are not net. But kukecha chaiko cha. What? Isusu kuhondo taive tine spirit yekuti tisunungure nyika yedu tigo odla mafruits independence. Ndaita for research kutaura makechero ndavafana. Havafana rukecha pachena. Ozi ungakecha munhu 5 mari zvakachipa ende ukatarisawo even chapomba pane chapomba chamamuchirova chiya wafana pandasvika mamuchirova chapomba wafana ndakuona yafana imi ivi matenga mudamba njemi dzakachipa mazuva asmith waitoti ukaonekwa uchirova unotosungwa but kunozvi zviri illegal but ndozvati murova mbanje wafana misemi murova mbanje mafana imi even maclergymen awanda kamazuva ano maclergymen ndiri kuaona maclergymen awanda ende zvinhu zvekuti kudhara vaipersecute funza mchinda Ezekiel guti anogudza kuti persecute. That's why you know pataka even ndakaenda ku inauguration statue yankomo ndikati statue does not do justice, it's small. So I think vaje pane yane handa yavari kuita ndikufana kunge ndiri official opening because vari kuti ndikashayika pa zvinhu izvi zvina zvami zvakanaka. Even 2017 paipa pavaka bvisa former president paya vakatozondiwa kuzotaura neni ndosaka uchina zvinhu zvitange zvakumbodzikama because zvazvaipa zvinhu ndikati matamba nemusi weshumba. Saka imimi manje mukasaiswa kuheroes eka munomuka chipoko here? Inditori chipoko ndiri mupenyu. Handiti iwe muwengi wataidhila naye aiti muwengi wekuti kana achiuya handiti kunzwisa handitika aiti wokudza kuti wangu isapfuti pasi dry hands muwengi uyu pauri kurovana naye vanouya vari 3-4 ende vari kungonza vanoenda sei ukabata ganda remutungu anotsvedza vane soft skin saka isusu maoko dai akakwasharara daika kuda kubata dai uchitsvedza daika zvaive difficult kurwa nawo saka kuti nditi heroes eka ndoichemera vakasandiisa paheroes eka vanenge vabetray revolution but wakandiisa paheroes eka futi vanenge vaisa mudzimu mukuru nekuti ndedzimwe nguva dzoti kandakarara ndinodzodzwa kagui achitaura munzeve dzangu so sekuri kagui achitaura munzeve dzangu vanenge vachitaura kuti chii kuti musatengesa mari mustreet machange man havasi kufara plus madyiro ari kuti vana pageto havasi kufara so vagwata kuti havasi kufara kuti the mainstay neuchecheterwa zvatakagwira hondo for 1 man 1 vote handiti munhu anongodya munhu wake wachuza but uzodya cross the nigiri havasi kufara so vanga vati vachabudira pana Thomas Chizhanje but havakazoti Thomas Chizhanje azonyanyo kupinda murudo stereke saka anoperera saka akazomudzimu uyu ukazoenda paari manje wakagui unozonetsa manje kuti anonazodinana nemunhu obva azotengesa masecrets ese emhondoro yedu zvotikanganisa saka tichambodhira Watson munyaka Flex anenge ari ningiri ari nani plus ane bag handisi yangu ndoona unga nayo but I'm saying kuti mudzimu mukuru ndo zvauri kutaura. Ndiri kuona ma-statues ari kuiswa around the town. Pakatanga uri pa-agribank paurudzi house wemudhara akabata gejo. Pane umwe uri kuvakwa mazuva ano uri kuvakwa unzwa mbuya nehanda. Ndachida kuziva kuti pane chimwe statue yevarume vatatu vari pa-construction. Ndianani varume ivavo ende vakarwira hondo yavo kupwa? Right, wagona. Wano wacho ndini zvangu. Handaimboziva kuti day richasvika randogona kuudzai. Hana akabata bhara ndini. Then poita comrade Mabhunu Muchapera.
handiti kweta comrade Mabhunu ngaapere indainzi muchapedza Mabhunu saka kuti pa construction house ka I think ndosaka vana vaizopedzerwa pa construction house because ibhara rira kutosika msengabere kuti vana ndopa vanotorerwa vachinodyirwa saka people vari kutoabvisa struggle yedu Mabhunu free muri kutijairira ine chauya ikoko fog of fire panopera munhu ini I'm the only surviving comrade from that ninkiri zvoti mufesa ari kutonga uyu mufana ari kutonga uyu pavakapinda vakomana vese na Constantino I think it was but vaigona bata havo pfuti ini ndanda overall command ndikavakanda monzi muchi mu crocodile gang zvokuti hapana even vano zvinhu zvavo vaingoita vese kubva kudhara nanhasi vanoita zvonzi handi havawirane vanhu nokutorota kuyo so pane imwe statue yambuyana ndeyaya toda kuisa pazi reserve bank kuti mari ichengetedzeke ndakatozvitaura inini taenda kuward meeting yemahovhe ndikati iyo matema dandamira statue ngaiisa pazi reserve bank mari ichengetedzeke because mari iringorova pasi. Alright, notenda zvikuru handizive kana mune mashoko amungangode kutaurirawo vamwe vangave vakarwa hondo nemi vachada kuzorwawo dzimwe hondo because hondo dziri kuuya. Viva Zimbabwe, viva! Viva Zimbabwe, viva! Vana mukoma vaigona neMabhunu ndinovhunudza taiti tiri kuhondo song yaingorohwa from nowhere. Anonzisa inini my favorite was Zimbabwe nyika yedu ya babazi aiti kana airohwa Rex iyoyo zati hakuna chakanaka kumabhesi maniriwayo raimwiwa because Rex anga ari munhu aripo rest in peace ngari munaripo saka in parting ndinongoti chengetedzai nyika yenyu chengetedzai nhaka yenyu and also another thing ndeyekuti mufanira kusimba handiti ini ndiripo ndikupe ma-files ehondo mukafila kuti muda kuziva anything about the struggle ndosaka ndiripo ndaitaura namufana Killer T achitaura nyaya song yakaimba yekuti mai vangu mai murozvi ini mai vangu murozvi ndakatonetaura naye akati comrade Mabhunu Muchapera mina ndikunyorere song yaya takatoinyora tese ndichoti nyora soso kozi ndi mama wangu ndichingovatendawo mai vangu murozvi vakapera nda saka vafanawo kuti kuhondo vakazosvika yakunopera saka zvokutsvaga relevance andine uyu mufana dai akanga ari kuhondo maybe you turn out nice lanza nemufana uyu Jalavu akazobatika 83 hondo yanga yatopera ipapo tatotodla independence mufana paQueens Harare Mambos muyane handa kuva vachita zvikadzi zvidhafu zvitete uchirekoda dzima so paibe vakadzi zvidhafu paQueens apa after independence 1980 kamahuro anga umu mese muroti umuna muntagumu umu maunzi chinamano taisirwa mukomo saka mukuti chinamano zvaibva pakunamana exactly because waiti kana ukangobata utonamira imomo zonzi chinamano ichi chinonama ichi ndo pakabva mastacho aiwa then ndandasiya Mzenda unoziva kuti Mzenda akamboita chimwe chinhu chachiri very funny Mzenda akamboti aida kusecha angaona mazuva azosangana na mama may they so rest in peace akaona pa Facebook ndobva ada kudi kuvasecha iye anoziva kuti ari kuenda pakanzi story update ndobva anyora zita ravo pastatus yake pafacebook pawall yake aida kusecha kuti zita ravo handiti unzwisa kuti maud handiti kuda kunosecha kuti maud paya saka iye anoenda pasearch akaenda pakunzi what are you feeling today ndobva anyora kuti maud so ndobva atobata kuti ari kusitoka munhu saka vangozita mwoyo wakanaka kwamunzira kuti semunhu angakuenda kuhondo plus aipfeka zvinopisa ka zvimawasikoti machichi mabhebhe akanota bhebhe rikanota mina ndimhanye nawo vakawanda vanoti vainge vakaenda kuprivate school ngazive kuti private school ipi here zvavaera ivo vaMzenda vavangoenda pazvavaera government development school for the specially gifted hachingori chikoro chevana vamakorokoza chiri mumasvingo handizive kuti mune zvimwe zvamungada kutaura here hatina taruva pasi tongoti viva Zimbabwe, viva viva Zimbabwe, viva people of Zimbabwe, this is the voice of Zimbabwe. Victory is certain. Right, kana yataura radio Maputo so waiza wati hondo nyika yakuuya wakomana wese wachiimba umu waiza wati nyika yakuuya ende takauya nayo
FIFA Zimbabwe FIFA Moanezi varakanaka. chinibeka biyani mamchini fana mandijuta imafana chinibeka andataura fana ndive kaka oi amuna kana hot stuff kana chiki kwaka ndikafika chimusikana kachimbwido yeskani aka yeskani ndikanaka Ndeke ezimfana anditi aka $5 yatata tokupa ya to kona kuzono kupira ku office. Alright. If muchimwita 10 kabva nongo. Andakupai ma files. Hamfuma kawana ma files chimurenga ndakupai. These are scarce files. Kana mungo ndipanaka. Ngodi queens yakavhara. Tendera tone. Chimoni moroza kana andikwasika. Andikwasoka. Andikwaso ndifare. Aka. Tone. Aka. Mbana kuondoka na chef watodaika. Aitosiya mbana. Aka. Kana jika. It's okay. Chibiseka nzinga mana. Ngama nazo. Aka. Kana nzani kwa.